Vana veZimbabwe makadiko kumatima nakwamuri ikoko, vakuru nevadiki, ana mbuya, ana sekuru vedu, ana baba naana mai vedu, madzikoma, hanzvadzi nevanin'ina vedu, mese makadii zvenyu. Ndinofara nekutaura nguva ino. Ndawana mukana wekuti ndimbotaura ndiise audio ino. Ndichitaura nemise hama dzangu nekuti imimi ndimi vanhu vacho, ndimi makakosha. Ndikasataura nemi ndinozotaura naaniko. Saka ndoda kutaura nyaya yechimiro chestage yatiri izvozvi maererano nemafambiro ari kuita zvino. Hatifanirwe kugara tiri kumashure zvakanyanya mumaonero, nekuti nguva yatiri haisi nguva yakanaka. Haisi nguva yekufungisisa stereki nekutaurisa stereki. Chakakosha kuti munhu wese agare ari up to date, nekuti vanhu vakasagara vari up to date, zvinhu zvese zvinongoitika pamberi pavo, vachitadza kunzwisisa kuti chii chiri kumboitika, asi zvinhu zvichitoitika. Mukutaura kwatanga tichiita kunyanya inini naGeneral kumashure kwese nepakati apo, zvaitora mukana wevamwe vanhu kubatanidza mune zvatinenge tichitaura, kuti vazowana madzokero epanapa pasocial media vachitaura zvinhu zvakasiyana siyana, zvavanenge vachiseenzesa mabloggers edu kuti vazviise mumasaisai nyika inzwe. Asi zvimwe zvacho zviine kudzosera kwazvinenge zvichiita vanhu mumashure. Zvakangofanana nezvekuti unoona munhu achiuya panapa achitaura chinetsana kana kupopotedzana nevanenge achipopotedzana navo, iri senzira yekuti azongopedzisira akutaura nyaya yekuti Geza haana musoro, iri senzira yekuti azopedzisira akutuka achishora zita raGeza. Tiri kuzvinzwa zvese zviri kutaurika panapa. Ivo vaya vataimbonetsana navo kumashure, zvipoko zvavo zvadzoka, zviri kutanga tiri kuzvinzwa zviri kutaura. Kana vaakutaura vachisimbisa conversation yavo, kana vachitaura vachisimbisa even kana mamessages avo avanenge vachida kuisa muvanhu, havasiye mazwi ekuzotaura vachiti Geza this, Geza that, ende vanenge vachitaura vachishora. Handiti muri kupanzwa vana veZimbabwe. Ndinoda kuti ndimbodzidzisa vanhu nezvewedhi rinonzi murakashi. Kune vanhu vasingazive chiZezuru kana kuti Chishona, wedhi rekuti murakashi, kurakasha, kupwanya nekuparadza, kudistroya. Handiti mazvinzwa. Saka inini kana ndikauya panapa ndichikuudzai kuti uyu munhu uyu murakashi uyu, handisi kureva kuti ari kuseenzana naMunangagwa chete, asi ndinenge ndichiedza kukuratidzai kuti uyu munhu uyu muparadzi, is a destroyer. Haana kana vision yaainayo, zvinhu zvake anozviona munzira iri negative, pfungwa dzake dzinenge dzichingofunga zviri negative, zvinozomupa kutaura mazwi anenge ari negative. Saka munhu uya anodistroya. Saka kuva murakasha hazvirevo kuti unenge uchifunga, kana tichida kutongokuti iwe uri weMunangagwa ukabhawo, tinobva tatongokutaura nezita rako kuti aiwa iweweka uri kutumwa nenzira dzakadai so. Asi ukanzwa isusu vamwe tichikuudzai kuti muri varakasha, tinenge tichitaura kuti muri vaparadzi, muri mharadzi munoparadza nyika. Mune mweya wetsvina unenge uri mupfungwa dzenyidzi, unongoona zvinhu nekufunga zvinhu zviri negative. Pese panenge paine chakanaka, imimi munoona masaidzi akaipa acho. Endi chero chisina masaidzi akaipa, ende imimi munotoawana masaidzi iwayo mouya muchiswataura pane vanhu, ende hamuna usimbe hwekutaura zvakaipa zvamunofunga imimi. Ndizvo zvinoreva kuti imimi muri varakashi, mune mweya yetsvina, mune mweya yakaipa.
handiti mazviona manje. Saka kune mharadzi dzevamwe vanhu vanouya vanenge vachida kutaura mazita, ende kuti muvazive vana veZimbabwe, vamwe vacho vanouya vachitaura nemazita ana Chamisa. Havadi kusiya nyaya yema-opposition parties, of which vachiziva kuti ma-opposition parties ese akaparara. Hakuna kana imwe opposition party yakazouya ikalaunchwa mumashure mekunge Chamisa abuda mu-CCC. Handiti unovaona vanouya panapa vachida kudzosera kumadrama twekuti Chamisa this, Chamisa that. Handiti munopaona manje. Zvino hamunyare here mimi muchitaura nezvaChamisa nhasi? Isusu tiine imwe nyaya iri kubuditsa vana vese veZimbabwe misodzi yeropa. Imba yaJob Scala yakaparadzwa nemadynamites, yakabhombwa. Zviri kuzikanwa nemunhu wese anonzi muZimbabwe. Kuparadzwa kweimba yavaScala. VaScala hazvireve kuti pane munhu wavakaenda vakaskononongedzera vachimutaurira nezvematongerwo enyika. VaScala vari bhizi kutoita zvimwe zvemabasa avo ekudzidza kwavakaita. Vakarambidzwa kuita book launch yavo. Ndinokumbira kuti ndibvunze kuti ndiani akazosungwa. Mudzoke panapa mundiudze pamwe, otherwise ndine ma-updates ari kundijamba. Vakomana vakauya vachizodisrupta gathering yevanhu vakanga vachiuya kuzosapota book launch yaMr Job Scala. Havana kuuya vakapfeka mamaski, vakauya pachena. Ndiudzei kuti vari mujeri here nhasi? Handiti mazviona. Munoona zvinhu zviri kuitika pane vanhu vese vakambobuda vachirwira rusununguko rwenyika yeZimbabwe. Nanhasi nhamo dzavo hadzisi kupera. Asi unoona munhu panapa achiuya panapa achikoti he vaChamisa mazotiregerera, he vaChamisa this, he vaChamisa that, vachipopotera Chamisa. Ndakatombozvitaura zvinhu izvi. Imimi chamakamboitawo chii nekuti Chamisa zvaakaita zvikuru kwazvo? Musatambe imimi nemunhu aimira face to face nemaCIO. Musatambe nemunhu aimira face to face nevamwe vanhu vaida kumuuraya. Munhu anitori nemotikari nezvimwe zvinhu zvakatombodistroyiwa, zvamunotoziva imimi, munhu akatombopinda muhospital achirwiswa mustreet, achirwisirwa matongerwo enyika. Ende imimi machiti makanga muri vatsigiri vake, asi hatina kuona kana action yamakaita. Hatina kumbonzwa zvimwe zvinhu maitombonyarara kwenguva, mozomirira kuti atange ataura kuti aiwa no ndiri right, ngatiendererei mberi, mozotanga kuzoteera mumashure make. Nhasi ndimi munouya panapa muchituka Chamisa imimi. Ndimi munouya panapa muchituka Chamisa muchiti Chamisa unofanirwa kuti uitewo something, wakatiregerera ye takazokuvhotera. Mavhotsi enyu was not enough guys. Regedzai ndikutaurirei. Munyika ina leader wamunoti ndiye leader wenyu imimi wamuri kuda, anenge achirwiswa day and night. Motitaurira kuti mavhotsi chete ndio aigona kumuseva. Mune chokwadi imimi ko upenyu hwake hwakanga huri on stake. Maiitei nawo munguva yese yaakanga achifamba up and down. Iye Chamisa wacho makanga muchiite chamakaita imimi chii chaimuchengetedzawo Chamisa? Nhasi muri kumutuka imimi muchimukonorera mavhotsi. Ko zvimwe zvamakaita zvii zvamunogona kudhimanda kuna Chamisa? Nekuti mavhotsi haasi ake Chamisa, mavhotsi ndeyenyu imimi, ekusunungurwa kwenyu imimi. But kushaya pfungwa kwevanhu unonzwa vanhu panapa vachiuya kuzopopotera Chamisa vachiti takambokuvhotera. Tikwanirei mimi ana Gurwe. Musangobowa muchingozhamba tata muchitaura zvinhu zvisina musoro. Vana veZimbabwe musade kunyeberwa naana Gurwa. Kurira chete hapana chinozivikanwa apo. Munhu anochema nemunhu wani, kuchema naChamisa. Inini ndiri kuchema nemaZimbabwenzi, ndiri kuchema nemi hama neshamwari dzangu. Ndichiti unity yakaende piko yakamboitwa nevabereki vedu kumashure uko, vakarwira nyika kuti isunungurwe kubva mukati maoko evanhu vachena. Asi nhasi mumwe munhu ari kuya panapa achirwisa leader.
nenyaya yekuti ndakambovhota, asi zvakaitika pamusoro pemavhotsi ako unozviziva iwewe, mwana weZimbabwe, asi unouya panapa uchitukira chamisa mavhotsi. Tinoda kukwanirwa panapa social media panapa. Situation yatakatarisana nayo, munoda kuita kunge munoinzvenga kunge sezvinonzi hamuna nzeve dzekunzwa zvatiri kutaura. Munoda kuita kunge sezvinonzi hamuna kudzidza imimi kunge musina kuchenjera zvekuziva kuti revolution chete ndiyo inogona kukuyamutsai. Handiti izvozvi tine vamwe vanhu vari kuuya nezvimaaudio nezvimwe zvimarecordings zvezvavakambotaura kumashure kare kare uku naComrade Bombshell Runesi vachida kutsvaga kumutsidzira mazita avo pana pasocial media. Inini handisi balance. Inini ukauya uchida kushandisa mudhara wangu tinonetsana, kutaura chokwadi tinonetsana. Mazvinzwa zvekuti munhu wakamboita access yekumbotaura naVageza for only once, kana kuti wakamboita nguva yawakambotaura naVageza. So far isusu tinoziva pamusoro paVageza, tinoziva kuti Vageza havana munhu ari mumastreets wavari kutaura naye kuti chii chiri kuitika kwavari ikoko. Saka zvekuti pane zvamakamborekodha nezvimwe zvimarecordings zvamakamboita munoya panapa muchida kuzviisa pamberi pesocial media muchitsvaga relevance kune vanhu, vakomana kangati kwanei, musatambe nemwoyo yevanhu. Handiti tiri kunzwanana. Musauye muchitaura zvinhu zvakanaka nhoroondo dzese dzekuurayiwa kuri kuitwa nenyika nezvese zvamuri kutaura izvi. Vanhu vakatozviziva kare kare. Ndiani kwamunoudza kuti nyika iri kufa nhasi? Ndiani waunoudza kudistroyiwa kuri kuitwa nyika nemaChina nhasi? Ndiani waunoudza iwewe kutambudzika kuri kuita vanhu munyika yeZimbabwe asiri mwana wemuZimbabwe nhasi? Nekuti munhu wese anoziva nhamo yake yaari kusangana nayo nekuda kwekutongwa kuri kuitwa nyika naMunangagwa. Haizi nguva yekuti tinoswera tichirimaindana zvinhu zvatitori mazviri. Munhu ane nzara haafanirwi kuudzwa kunzi une nzara. Saka tiri kunonoka nezvese zvatiri kuuya panapa tichikoudza vanhu izvi. Kana muchizviti imimi you are true comrades. If you are true comrades, how come kuti imimi you come here panapa pamuchita basa rekuda kuudza vanhu ngano? Handiti iyi ndiyo nguva yekuti mumabasa ese amakanga muchiti muri kuita ekubatanidza vanhu, tione vanhu vacho vamuri kubatanidza muchivaisa muimba yechokwadi inonzi revolution, musingade kutsvaga mazita nemari. Handiti ngatiregedzei kuda kuunza zvinhu zvakasiyana siyana panapa pasocial media tichida kutsvaga relevance, tozoshaya kwekuzoisa vanhu vacho kana vachinge vaakutifollowa. Munhu anomira pamberi peuso hwevanhu chepchepo, pameso pevanhu chepchepo, achizviti I am a true comrade, haaite behavior yatiri kuita panapa inhasi. Remekedzai mwoyo yevanhu yamuri kutora iyi muchiuya muchizotaura mazwi amuri kutaura panapa. Mukamira makaita face to face nevanhu muno mumastreet through social media, munofanirwa kuti muuye muchizotaura navo muchivaudza chokwadi. Handitika munhu akachenjera chaiye auye panapa achizouya kuzoisa marecordings ake naComrade Bombshell Geza achiti ndataura navo izvi ndataura that, kutsvaga relevance. Handiti mazvinzwa? Kune zvinhu zvakawanda zviri kutoitika zvinopfuura zvamungade kunzwa panapa panhasi. Nevamwe vanhu vari kutotaura naComrade Bombshell Runesi Geza nhasi zvine maupdates atori recent ari kutoitika panguva iyoyo. Hamumbovaone vachiuya nemarecordings iwayo. Handiti mazvinzwa? Saka vana veZimbabwe, you need to be very much careful. Munotambisirwa mwoyo yenyu kusvikira kusavimba nerevolution zvachose. Saka ndauya kuzoti ndikuudzei panapa kuti hakuna chimwe chinhu chinokusunungurai kunze kwerevolution.
Unoziva kuti kana ukavhima uri kupinda musango ukasvika nepakaungana gurupu remhara dziya ndo dzinofamba dziri mumahedzi, unofanirwa kuita moyo wechita, a professional hunter. Mhuka inonzi chita inotera mhuka yainomaka kuti iyi ndo yandinoda kubata nhasi. Chero ikapinda nepakati pedzimwe mhuka inoramba yakafokasa nemhuka yainomaka. Chero ikabuda mune dzimwe mhuka inoramba yakafokasa nemhuka iyo, nekuti inotoziva kuti ndiyo yandatanga nayo kudzingirirana nayo, ndiyo mhuka yatoneta. Handiti mazviona manje? Ndosaka muchiona kazhinji kekuvhima kunoita mhuka yakachenjera, kana ingave iri leopard, inofokasa on one target. Handiti zvino imi mukati nhasi kwaya revolution, momboda kuti tiri kunzwa zverevolution, mangwana kwauya mumwe munhu achitaura kuti aiwa toda kudzosera maopposition party akadonha akaparara akafa, nekuda kwekuti makambopinda mumaopposition zvakanyanyisa nemwoyo. Hazvikunonokerei imimi kuti mudzokere munyaya dzekunzwa kuti opposition party. Munofa muchitambudzika, vana veZimbabwe, kufa nenyota makumbo ari mumvura. Zvese zvemaopposition parties ndoda kudzokoredza kuzvitaura nhasi. Na2028 yese yamuri kuswera muchiimba panapa hakuna chiri kuzoitika kuna na2028 uko. Kune munhu akachenjera chaiye, uchiona kupisirwa kuri kuitwa dzimba ana Job Scala, kutambudzwa kuri kuitwa na Nelson Chamisa, muri kutaura naye here Chamisa kuti akudzei kuti kunze kwakamira sei? Kunze hakuna kuchena uku. Ladies and gentlemen, regedzai ndikuudzei chokwadi. Iyo isaini yekupisirwa kwaJob Scala imba yake inofanirwa kuratidzai kana makachenjera imimi kuti kunze hakuna kuchena uku, even kuna Nelson Chamisa. Then you expect kuti achauya panapa. Nekuva scattered kwatakaita ikuku kusevana veZimbabwe, kuti mumwe munhu anongouya panapa achitsvaga zvake relevance nezvimazita, achitsvaga zvake relevance nekuda kwezvimanhingirikini zvimanhingirini zvisina kana nebasa rese panapa. Gezai wamunoda kushandisa isusu akatiudza, nanhasi ari kutiudza kuti batanai vana veZimbabwe. Inini panapa inini ndoda kuti ndikutaurirei kuti takatoudzwa kutonzi hakuna chinhu chinofamba kana nyika iine vanhu vari scattered, vanhu vasina kubatana, vanhu vari divided. Ndo zvandakaudzwa naComrade Bombshell Nezigezai. Hamene kuti zvamuri kutora izvi zviri kubva papi? Zvamuri kuya panapa muchitaura nezvamuri kuya panapa muchiskoposta panapa, zvimwe zvese zvamuri kudzana zviri kubva papi? Muri kunyeperana vanhu imimi. Musave panapa muchinyepa nezita raMudharageza, musave panapa muchinyepa nezita raChamisa, musashandise zita raVP Chiwenga muma personal gains enyu imimi panapa pasocial media. Musade kutambisa moyo yevanhu nekuda kwekuti imi muda kupiwa mari yekuti nhasi mukadya mangwana munenge maane nzara munodzoka futi muchinyeba futi, nekuti munenge maane nzara, nekuti mari dzamuri kupiwa dzinopera. Saka kunyepa kwenyu hakuperi, mucharamba muchinyepera vanhu, muchiuraya nyika imimi. Ndipo paipa patinozodzoka takuzotaura kuti ndimi varakashi vekutanga imimi. Mutori varakashi vanotopfuura vari kubhadharwa nezvigananda. Imimi ndimi varakashi vakuru. Hakuna murakashi akaipa semurakashi anoita zvinhu for his own personal benefits. Ndo unonzi uroi hwemasikati machena ihwohwo, nemamiriro akaita nyika izvozvizvo vanhu vari kutambudzika. Vana veZimbabwe musambonyeberwa zvenyu. Izvozvi ndoda kuti ndidzokorodze situation yatiinayo yekuti mukaluza focus muchinhu chatiinacho izvozvi, kana kuti munyaya dzatiinadzo izvozvi, zivai kuti hapana kwamuri kuenda. Regedzai ndikutaurirai chokwadi. Tine nyaya Comrade Nyoka Yemabhunu, tine nyaya Comrade Bombshell Nezigezai kuti vadzoke panapa vatipe signal, nekuti tinenge tabatana. Saka tiri pakati pekutaura nekushambadza mazwi ekubatana. Tichiburitsa Comrade Nyoka Yemabhunu mujeri mavakaiswa umu, nekuti hatina kwatinoenda without our four comrade. Ndiye mutungamiriri wedu iyeye. Pese patinofamba tinofamba naye.
kuti tionekwe isusu kunzi tabatana zvakaita sei. That is if takunda kuburitsa comrade nyoka yemabhunu mujeri. Izvozvo zvega zvichataridza kuti takabatana zvakadii vana veZimbabwe. Mukaona tichiri kutadza kuburitsa comrade nyoka yemabhunu, kubatana hatisati tabatana. Kana vacho vatiri kuchemera kuti vauye kuzotipa signal, zvichavatorera kunetsa kuti vauye panapa kuti vazotiudza kuti toita sei without nyoka yemabhunu in the streets. Ndatoti nduye ndizoburira vanhu pachena. Handisi kuti nini comrade nyoka yemabhunu ndivo chete vanogona kuita kuti revolution ifambe. Revolution inofambiswa nevanhu, asi vanhu vanofambisa revolution nekushowa unity. Nekuti nhasi zviri kuna comrade nyoka yemabhunu, ko zvikaenda pane mumwe munhu handiti munozviona manje. Saka ngatiratidzeiwo strength of unity pakuburitsa comrade nyoka yemabhunu vana veZimbabwe. Tinyatsoratidza kuti now we are ready for any signal. Whoever anofungidzira kuti anozouya achatiwana takaungana tiri panzvimbo imwe chete, then we go. Hazvinei nekuti ndi comrade Bombshell Runesi-Geza here. Comrade Bombshell Runesi-Geza vakangotaura chete vachitibatanai vana veZimbabwe. Vaizviitira kuti whoever anoda kuuya achizotitungamirira isusu achationa tiri pamwe chete. Kana Chamisa wacho yeye wamuri kutaura, kana muchitaura nezvaChamisa nemoyo chaizvo, uyai mubatana nevamwe. Ngatibatanei tione kuti tigone kuzokwanisa kumirira leader watinoda isusu. Kwete kuti tiite basa rekungohukura panapa pasocial media. Nguva yekutaura yakapera. Action yatakanzi tipinde muaction, takapiwa signal yekunzi chibatana ivana veZimbabwe. Ndo signal yatiri izvozvi yatiri kumhanya nayo. Saka imimi muri musignal ipi vana veZimbabwe? Kana musati mabatana muri musignal ipi? Nekuti tine signal yatakasirwa yatakanzi kubatana. Takanzi be united vana veZimbabwe. Then vanozoda kuzouya vachikutungamirirai vachakuwanai muri pa one position. Muri standing in a one position. Kwete zvekuti hanzi mumwe anenge achifamba achienda uko, mumwe achitaura izvi achienda uko, mumwe let's stand on one position vana veZimbabwe. Izvozvo ndo zvinotiratidza kuti tava ready for any signal inobva from anyone anenge aine direction yekuti isusu tigone kusunungurwa mukati menyika yedu. Inini ndini chete ndinogona kuuya ndichizokuudzai inini zvinhu zvechokwadi, asi handisi ndega. Kuna General Stole vanouya futi vachikuudzai zvinhu zvechokwadi, zvisiri zvekuda kumboratidza kuti tine chikoro kana kuti tine chichi kana kuti tinozoziva izvi kana takambotamba neuyu kana kuti hatiuye kuzoshamisira panapa. Tiri kuuya kuzosunungura nyika. Tiri munzira dzemasoja, hatina nguva yekuti tiuye kuzotsvaga relevance pano. Hatisi kutumwa nemumwe munhu kana kuita sei. Tiri kutsvaga kusunungurwa kwenyika chete ndo zvatiri kufira isusu panapa pasocial media pano. Tiri kutsvaga kusunungurwa kwevanhu. Tiri kuda kuti vanhu vabatane. Hatinei nezvakawandisa zvese zvamuri kunzwa zviri kuuya zvichitaurwa nevanhu vakawandisa panapa vachida kuzviita kunge sezvinonzi vanoziva stereki, vachiya kuzotaura zvimahistory nenhoroondo panapa. Signal yatiri kuuya nayo panapa, even mukanzwa general wachiuya zotaura panapa, General Stole vari kutaura nezvesignal yekusunungurwa kwevanhu nekubatana. Hakuchisina general anokuudza imimi muna general wenyu wemurevolution. Hamuna magenerals emuarmy amunoshandisa imimi, muri pofu. General wenyu ari kuuya panapa day and night achiuya kuzoposta maaudios achitaura nemi panapa. You don't have to ignore that. Nekuti ndo signal yenyu imimi, nekuti muri muhondo vana veZimbabwe. Imimi makatonaka nekutoti muri in a position yekuti munogona kuzvisarudzira kana kuita zvinhu zvamunoda musina control yeregime. Asi chinhu chiri kukunonotsai manje inyaya yekuti muri kuteerera zvinhu zvakawandisa zviri kuuya zvichizotaurwa nevanhu vasina chavanouya vachizokubatsirai nacho. Ndakakuudzai kuti mukaona munhu wese anouya panapa asingatungamidze zita raComrade Bombshell Runesi-Geza, ziyai kuti munhu iye ari kukunyeberai. Vari kutaura naComrade Bombshell Runesi-Geza, regai ndiripite futi
havauye nezvimafoni calls nezvimarecordings nechichi. Vageza kana vaakuzouya kuzotaura nemi vana vezimbabwe sezvandakakutaurira inini, vageza vanouya kuzotaura nemi nenzira yekuuya kuzotaura vakagara paskirini. Vanouya vachizozvitaurira vakazvimiririra. Vakatombokuudzai imimi vageza vachiti inini ndinouya kana ndaakuda kuzotaura nemi vana vezimbabwe ndinouya kuzotaura nemi. Vane Twitter handle yavo, vane everything. Nowadays hazvisi zvekuti hanzi tinoswera tichizoda kuzouya tichizounza zvimagosti audios nechichi kana kuti chichi. Haiwa kutsvaga relevance. Musi unozoya vageza vachitaura vachazoya vachizotaura nemi vasina zita kana kuti vasiri kumusana kwemumwe munhu, vanouya vari pamberi pemunhu wese. Ndivo vanonzi Comrade Bombshell Rune Sugeza ivavo. Saka vakomana regedzai kutamba nehana dzevanhu, regai kutamba nemwoyo yevanhu. Vanhu vari kurwadziswa, tarisai zviri kuitika muSouth Africa. Izvozvi ndiri kuchema zvakaitika kuna Comrade Job Scala. Ndiri kunzwa tsitsi nechimiro nesituation ina Nelson Chamisa izvozvi. Wamuri kuswera muchinyebera muchiuya naye nezita rake panapa muchitaura zvinhu zvekwamusina kuswera. Taurai kwamaswera gentlemen, taurai kwamaswera please. Izvozvi matanga futi makuita teki nezita raComrade Bombshell Rune Sugeza nekuda kwokuti muri kunzwa panapa general vachiuya kuzoudza vanhu, kusimbisa vanhu musignal yavari izvozvi, nekuti izvozvi tiri musignal yekubatana, kubatanidzwa kwavanhu veZimbabwe. Makutanga kuuya netumwe tumarecordings nezvimwe zvinhu zvaka vana veZimbabwe musadefocuswe nezvimwe zvinhu. Munhu wese akapandukira Comrade Bombshell Rune Sugeza, ndiye munhu akapandukira nyoka yemabhunu. Mukaona munhu asina kubatana kana kuti asina kushandidzana nanyoka yemabhunu nenzira dzakanaka, musave nechinhuhwani chamunoteerera pamusoro pake ari kukunyeberai. Hakuna munhu ari kuwirirana naBombshell Rune Sugeza izvozvi after kuita rafu Comrade nyoka yemabhunu. Vanhu vese vakamishandla mafunds ecollection yeGoFund yaComrade nyoka yemabhunu vese havasi kutamba naComrade Bombshell Rune Sugeza izvozvi. Musanyeberwe, musanyeberwe. Iminzi dzekudefocasa vanhu idzo. Nekuda kwekuti mazuva ano general vari kutaura zvinhu, vari kuisa vanhu a new level of unity. Nhasi wakuona mumwe munhu achizviti nini I'm a true comrade, oya panapa achikuda kunyeba, hatisi kuda kutsvaga relevance nezvinhu zvisina nebasa rese. Isusu takaudzwa naComrade, tiri kuudzwa every day naComrade Bombshell Rune Sugeza. Tiri kugara tichibvunzwa kunzi are you ready? Mabatana here? Uyai nezvamunotiratidza kuti tabatana, tikuonei kuti mabatana papi. Saka izvozvi hatina zvatakabata zvinoratidza kuti vanhu vabatana, toda kuti tikutaurire chokwadi. Saka vana veZimbabwe tiri musignal yekunzi tibatane. Tiri musituation yekunzi tibatane, takamirirwa kunzi titange tabatana. Tive nemuromo mumwe chete watinotaura unonzi revolution, geza revolution. Kwete zvese zvamuri kunzwa izvo. Handiti mazvinzwa. Revolution isina vanhu vanouya vachikuda kuzotsvaga zvimwe zvinhu zvekuda kuti vaonekwe kunge sezvinonzi vari padhuze nevakuru stereki. Kwete. Tiri kunzi tibatane isusu kunoku. Asati zvaakuda zita ravageza, asati zvaakuda zita raChamisa kana raVP. I am very sorry to tell you this. You need to protect those names. Muchishandidzana nevanhu vari pamberi penyu vari kutaura. Ana General Stole. Muchishandidzana nesu. Tiri kuya panapa tichitaura tichikuudzai signal. Hakuna signal inopfura unity izvozvi. Musambofa makanyeberwa. Chero zvimwe zvese tikauya tichizotaura panapa nezviri kutaurwa naGeneral, vari kuzviitira kuti vanhu mutange mabatana. Vari kuedza kutaura kuti zvese izvozvo tinozvipractice out of being united. Zvino takabatana here kuti tiite zvese zviri kutaurwa naComrade General Stole? Tiri kuzviita here? Takabatana here? Are we ready for the next signal? Vana veZimbabwe ngatibatanei. Please. Ndauya kuti ndizokuudzai. Musateerere zvese zviri kuitwa izvo zviri kuuya zvichitaurwa
kuda kushandisa mabloggers edu vachida kutaura zvinhu zvisina nebasa rese vanhu panapa. Zvese zvekuti opposition party opposition parties hazvichashande. Zimbabwe haichasunungurwe kuburikidza nepolitics dzekufoma opposition party, nekuti haisi kuzofomeka kana vanhu vari scattered, vanhu vasina kubatana, haifomeke opposition party. Mistakes ese vana Chamisa ese vakaona, wana VP Chiwenga vese vakazviona izvo, wana comrade Bombshell Runisi vachizosvikira pakuzouya panapa kuzotaura nesu isusu kuti no chiita revolution, vakanga vatozviona, ndo mistakes iwayo ekutanga. Saka zvenyu zvekuda kuuya panapa muchitsvaga relevance, mweya kuzonyepa kuti Chamisa auya nezvimwe, auya nezvinyowana, auya kuzodai so. Musanyebere vanhu muchiuraya vanhu, muri kuuraya vanhu nemanyepo imimi. Rurimi nyoka, rurimi runouraya. Chinhu chekutanga chinouraya kutaura. Mazwi anouraya, mazwi anodestroya. Zvamuri kuuya panapa muchitaura muchifungidzira kuti muri kutsvaga mari, muri kutodestroya nyika. Saka mukaona vanhu vachiuya kuzotaura nemi mazwi ekuzodestroya nyika panapa, vachikutaurirai zvinhu zvekuda kutsvaga mari panapa, vaudzei kuti taneta nekuuya tichinzwa zvevanhu vanoda kutsvaga mari panapa. Uyai muchitaura muchiti muri kushandidzana nana comrade Bombshell Runisi Geza. Uyai panapa muchititaura kuti ngatibatanei. Uyai panapa muchiisa V11s anenge achitiratidza kuti mune zvamuri kuita muchiparticipata kwese kwamuri ikoko zvinobatanidza vanhu kuti vave chinhu one. Nekuti vanhu havasi kuzorwira nyika kana vasati vabatana. Izvi ndauya kuzokupromisai, you are not going to fight for your own freedom without unity. Hazvisi kuzombofa zvakaitika. No matter how long is it going to take, tinoramba takadaro kana tisati tabatana. Ndatouya kuzokuudzai izvozvi yanguva yekuti tiudzane tichibudirana pachena. Yanguva yekuti tiisane murevolution izvozvi tichiutaura one word. Hatisi kuda kuti titaure zvinhu zvakawanda panapa, taakuuya kuzotaura unity. Nekuti zvese zvakawanda hamuuye kuzoudzwa kutambudzika nenzara, hamuuye kuzoudzwa kulutwa, hamuuye kuzoudzwa zvimwe zvinhu panapa zvamusingazive imimi. Chii chamusingazive vana veZimbabwe? Hatiuye kuzokuudzai kuti vanhu vari kutambudzika muSouth Africa munomumu. Imi muchizviziva kuti ndimi wacho vari kutambudzwa muSouth Africa. Ndimi muri kudzingwa kunyika dzakasiyana siyana. Ndimi muri kurejectwa nenyika dzese, the whole world. Tinokuudzai chii imimi maZimbabweans? Nekuti zvese zviri kuitika kwamuri imimi. Ndimi vacho vari mukati mezvinhu zvacho imimi. Ndimi muri kusangana nesituation yacho. But we need to come with a solution. Anditi? Saka tinofanirwa kuti tiwe panapa tichikuudzai kuti ngatibatanei. Kubatana ndo solution, ndo chete the only way forward. Kwete kuuya kuzoita basa rekuimba nhamo dzevanhu panapa. Enough is enough. Saka ndinokutendai vana veZimbabwe. Mazuvano ndiri kurekodha marecordings akati rebei, nekuti ndinenge ndichida kuti ndinyatsokukusiyai panzvimbo yekuti munyatsonzwisisa kwatiri kubva nepatakamira nekwatiri kuenda. Handiti mazvinzwa? Musanyeberwe zvese zvamuri kunyeberwa izvi. Hapana zvamusingazive pane zvese zvamuri kuudzwa. Kulutwa, kutambudzika, kurejectwa nenyika dzese, zvese izvi zviri kusangana nesu isusu vana veZimbabwe. Chatiri kuda isusu isolution. The only solution that we have on the ground, kubatana chete. Kubatana ikoko ndo kuchaita, ndo sign chete ichazoita kuti vanouya nesignal wauye vachizotiwana tiri panzvimbo. Saka kune munhu wese anoda kuti vana veZimbabwe vagone kuzosunungurwa, vagone kuzoita chimwe chinhu, tanga wabatanidza vanhu. Kana tapedza mission yekubatanidza vanhu iyi, wozouya nesignal, then vana veZimbabwe vanenge vane strength of unity, vorwira nyika yavo, toita chinhu one, maita basa.